out more about this. 0719100404 newewo unokwanisawo kupindira munyaya idzodzidzi tichionesana nekubetseredzana. Ndoda kutanga nemisekuru Mafuta muri pedo nesu tichitasa mudzimu yomwana asingazivi baba vake inopindira here kunyangwe mwana uyo asiri kuziva kuti mudzimu yangu iye ndeyana svato asi achifamba achizvinzi ndimhofu. Ndinotanga nekuseka. Chandisekesa ndechekuti kune kunyeperana kuri kwakanyanyisa munzvimbo nenyaya yekuti vanhu vakufungidzira kuti ukafunda stereki vakungoti Mwari ndiye akasika munhu. Aiwa, munhu anosikwa nababa namai, ndo anoita kuti munhu ape. Zviro kuti ropa rinonga riri mudumbu memunhu nderababa namai. Zvisinei kuti uri kuwanza, vana mai ndimunonyanyowanza kudzinza remwana wenyu muchiti baba handichawazivi. Idzodzo ndo dzinonzi nhema chaichadzo, nekuti unogona kuwa uchikanganisika asi panenge paine vanhu vairi unongochifungidzira kuti tangira munenge maakunyara kuti muzonzi maiwa muri pfambe, asi kubva izvozvo zvinowanika. Mwana akauya kudzinza zvinofanana nedzinza redu revaduma vaira mwoyo. Wana mwana asingadi kuyamwa, waienda kuseri kwedhoo kana kuti kuseri kwehozi, wonzi aiwa chiyamwa henyu moyechera ndiri kuzviziva, muchiita chihwande muhwande. Asi panosvika nguva nyangwe munhu achiziva kuti ava havasi baba vangu, iri harisi dzinza rangu, kudzinza rekwaamai wani ndosaka uchizonzwanzi kunoda mbudzi kana mombe yemaredzwa. Munhu akatochengeta munhu asiri wake anofanira kutotendwa, kureva kuti pane sununguro inoitwa, kuripira kunoitwa kuti munhu iyeye azokwanise kukurarama zvakanaka. Tomboti imi munonyepera kuti mwana ndiye wako. Kazhinji nyika ino yeZimbabwe ndo zvimwe zvezvinhu zviri kuita kuti vana vaite kunge mendera mumbwa kana kuti vangopenge mumastreets umu. Mhepo iyoyo yekuti muri kuwaendesa mumhuri dzisiri dzavo, vanobuda mudzinza iroro vanodzingwa, kana vadzingwa mudzinza iroro vanoenda mumastreets, kana kuti vanenge vachitodzi ukada kutotera mwana achida kuenda kuna baba vangu kumubvunza kuti nababa wako kupi, asi anenge atobva kuna baba wake, asi uchitonzwa kuti kuenda kuna baba wangu kuti ava ndo baba wako, oti wo handingisinga obva adzokera, asi unomunzwa futi achibva achiti ndiri kuenda kuna baba wangu. Woshaya anogarwa nemhepo dzedzinza rekwake dzinowanikwa dzichitaura maari kuti ini pano pamuzinda pendira handisi pangu. Okay. Mai vacho vanenge vachiziva kuti mwana uyu kana kuti vanenge vachifungidzira kuti mwana uyu aiwa asiwe kwana mheta ndekwana mhofu, pane zvinovawana here maererano nemudzimu wemwana iyeye kuti ari kuchengetwa kana kuti ari kupuhwa dare risiri rake? Mukanyanyocherechedza kune mhuri dzakadaro, kazhinji kana vaitira dzinza risingaiti mukadzi iyeye hararame, mwana anosara ari ega. Imhike yakatoiswa mune mamwe madzidza kuti mai vanotokurumidza kufa nekuti vanenge vaine mhosva yavanenge wabatirira vasingadi kuireurura, vasingadi kubatsira. Ndosaka uchizonzwa pamwe anozonzwanza mai vakashayika. Vanhu vari kunyanyonetseka zvakanyanyisa kutsvaka madzinza avo, mai vacho vanogona kunge vashayika, zvese nevanga vachiti ndibaba vanogona kunge vashayika, wotonzwa kunzi ndiri kunetseka. Kana kuri kwekuti variko vamwe vane dambudziko rakadaro, vanhu vanotanga kutopetera vachitanga kukumbirira kurudziro kwaamai kuti onai ndimi mune mhaka, chitiratidzai dzinza. Kune anofemba matare, anofemba rudzi rwekwake, anogona kufemba rudzi remadzisawira, anogona kufemba mativi mana, anogona kufemba akatotaura kuti nhai manjenjenje, uri kuzviti manjenjenje rumera mwoyo. Alright, got you. Evangelist Mashaimombe, mamukasei toziva kuti muri kure chaizvo asi tiri kufara kuti chirongwa chedu munotipawo nguva yekuti muve machiri. Evangelist, imimi makanga mambotaura pandakataura nemi nezuro muchitaiwa folake zvinhu izvi, there are certain spiritual consequences of mistaken bloodline. Mungativonesawo here, Evangelist, how do you explain how this spiritual realm actually responds to these situations, particularly when the DNA and the identity are hidden?
Thank you very much. Ndikuzvipinga zvakanaka. tiri kukuwai zvakanaka. Tiri kubhurira wangu vamafuta. Vamafuta vakasimba kupfuura imi nekuti makarasvika muri kwamuri. For it is very, very sensitive, and what take it, I want to read it from Luke chapter 2, verse 41 to 52. DNA ya Jesu inozikana, Holy Spirit, Lord Baba wake kana pakapapatizwa wakati uyu ndiye mwanakomana wangu wandinofadza naye. Asi akachengetwa nedzinza rekwaJudha. I want this to be very clear. Akachengetwa Joseph aiva vedzinza rekwaJudha. Ambe apa anozonzi son of David kudzinza rekwaJudha. Another Jesus, son of the tribe of the Lion of Judah. But say Baba, haasi edzinza rekwaJudha. Anonzi ndokumba kwake kokoko ndikura ndokuta kuti munhu ari kuchengetwa anotanga achidzi make kwanyaka iye anozviziva mai ake anozviziva baba ake anozviziva ndovanhu vatatu vaiziva kuti uyu haasi weropa redu wedzinza redu asi mwana wemumba muno. Underline those words, mwana wemumba muno. Ishmaeri akaberekwa akazvarwa zvikanzi uyu usanyanyosika nezvake haasi mwana wesara nokuti achabuda munhu muyasara ndiye mwana wecovenant spiritual child. Underline that. Asi uyu ane makomborero ake aachapiwa. Genesis chapter 8 chienda zvakadaro mwana wake. Tinoziva kuti panapa aizara kuti mwana anoberekwa ambapo pane inonzi paternity fraud, which is intentional. Yataurwa nawamafuta kuti mai vanenge vachiziva kuti mwana uyu ndewamwoyo zvakatoziva rimwe chete ile pakasiyana nevhika nemazuva mashoma shoma unintentional yokubuda aiwa mwana asi unomu. We are seeing these things through tinashomukati. Kozoita imwe futi yekuti it's accidental. Mwana anobarwa muchipatara, manesi anogona kushereketa, manesi agozi mistake. Vana vakafanana baba vane ramofu azviziva kuti mwana ari kuno haasi mhofu uyu. Mai pamwe vadudza kana vana kudzira asi vabuda pachena kuti mwana uyu haasi wenyu baba. Zvakafuna baba kuti ndobvuma kuti hongu ndazvinzwa asi mwana wandakamurera tinozona zvinoitika ndakumuchitora zangu. Spiritual adaptation or even physical adaptation where the child is now adopted, not only in terms of staying in the house, but it means I now have to go to my people, to my clan, to my spirit to say ndakumutora ave wedu tomuchengeta sokuchengeta kwamunengeta vedu tomukundira kana kuti kana achifamba anochengetedzwa nedzinzo redu sezvamunongoita. Asi haasi mwana wedu nekuti vakuru vazwa vataura gomba aina mwana. Right. Saka maonero enyu evangelist, how do ancestral connections and even bloodlines start to manifest in this child life? Tomboti hazvisi kuzivikanwa, hazvisati zvadudzigwa kuda mai naivo vari kutofunga kuti aiwa ndagona ava ndivo baba chaivo chaivo. Do you think this child can also unknowingly carry the burdens or even the blessings of the bloodline even though they are unaware of it? Saka paita bvunzo mbiri iyoyi zvinozoputika sei. How do these ancestral connections as far as the bloodline is concerned start to show themselves in this child asiri kuziva, but then also anotakura here kutukwa zvese nemakomborero anenge agara ari eropa rake nyangwe asingarizivi? Ndo panozoti pandinogara ndichitaura inini kuti we need to find a common ground between Christianity and our African spirituality, and we need to move together as one because the one has the same. Mwana anotambudzika, ari kurwara, ari kufoira, hapana chiri kuitika. Handiti vanhu vanofamba, handiti kuramba zviri kuitika pararamo medu, vanhu vanofamba. Mai, baba, mwana uyu mati ndewekwane inini, mai anotanga kubhara bhara, mati ndewekwane pari zvakugona vana, uyu mwana wasemudzidzo. When that confession is now open and is now made, you see kuti mwana atanga kurarama upenyu huri pachokwadi kana paine zvinomunetsa zvakutanga kuchibatsirwa nekuti ropa rake vanenge vachichema vachiti imimi makatitsipika medu muno hazvisi dzinza re unless kana vana mhofu vatoti hesa zviziva asi kuti tideadhentifaya kuti mwana wangewekwakati hatikuziva zvichida mai haachagona kukuziva asi isu takumutora poita vawirirano yemweya. I think in this regard my brother Mafuta is very knowledgeable, is very comfortable to speak more panyaya idzodzidzi. I think how then do we have to understand the spirit kuti
panozova nekukudira, panozova nekufamba zvakanaka. Izvi zvikangobvumwa nekuti mwiri dzemusha dzimhofu, ivo vakazvigamuchira vakati ai vazhinji pakuru pakazoti gomba rina mwana. They were in similar situations. It didn't start with the promulgation of what our brother Tinashe would have done. Kusvika kudhaya zvaingovako. Vange vaine diagnosis dzavo dzavaitoita mukurarama kwavo, kuona pachena kuti umwana asi muno munhu. Asi vanhu musha unenge wakutaurisa zvakaitwa naJosefa zvina kuti yaiko zvagara zvichiita muno. Okay. Uzogamuchira zvose ko kana ndichishava ndikaenda kunoshava, ndikanotsudzura tikadya nemukaka, tikadya nemachanga, ndikambokudirawo tikadya nebhifu, tikadya nechicken, mwana achidya, ndikanoisa chikoro chacho inogona kuwana if it's a group A school, subgroup A school, or any other school, zvoenda nokuwana kwangu. Yeah. Alright, it's Capital 100.4 FM Harare Zabi. Kuchengeta mwana asiri wako siri kuziva. Unofunga here kuti pane zvazvinoita pachivanhu chedu. Do you think it has spiritual repercussions raising a child not knowing their true identity, their heritage? 0719-100-404. Ndichaverenga mamessages enyu. Ndiva mashayamombe vavachidudzira ivo maonero avanoita kuti aiwaka zvine zvazvinoita pamweya kuti mwana anenge asingazivi rudzi rwake, asi iro roga rinongozotsvaga muridzi waro kuti aiwaka iwewe unofangwa uri wakadai. Zvino semutendi vamashayamombe ndachida kuona kubva kwamuri kuti zvino semutendi munogamuchira here kuti there are actually divine interventions that can actually then come in to protect this child that's being raised under false lineage. Chitendero chinopinda papi panyaya iyoyi? I really want you to expand your question. Is there a particular ritual that we say in order to inculcate the child into the family? Tiri kuti isusu pakunamata samakristu tatoona kuti mwana uyu ndeye kwananyati. Handiti pakunamata kwedu pane zvatinoita here kuchengetedza mwana kuti aiwaka haasisiri wekwanyati ava wekwedu isusu vahera tembo or protecting them from the curses from the bloodline that's not theirs, oramba achifamba nelineage yake. The first initial ritual that is acceptable in the Christian fraternity that puts anyone into safehold ritual is baptism. By virtue of baptism, that is superior than anything. In itself, it can protect you, it can guide you, it can lead you into a peace. Don't forget the moon. Because we are human beings, we should not ignore that psychological settlement, that psychological, I think, appeasement. It is very rekuti neropa raJesu haasisiri mwana, haasisiri tembo mazvimba kupo. These are purely human issues that have to place a particular DNA of a person. Jesus does not enter into particular DNA because DNA has to do with a sexual transaction between a man and a woman, and a man's DNA. Zvaunonikwa zvababa nezvamai zvinenge zvapindana nemumunhu. Hapana kana mukanamata sei kana mukati munamata zvakaita sei, hakuna tiri kunyepera. Sekuru isusu pachivanhu chedu tinoziva kuti nyaya yemudzimu yekukoshesa kwaunobva inyaya chaizvo chaizvo yakanakisa. Ndosaka vanhu vachikubvunza kuti kusha kwako ndekupi, wotaura kuti ni semunhu anobva kwadeure kana kuti kwazimuto kana kuti kupi kwaunenge uchibva, ukataura titi kwana mafuta vanobva wati kwana nhingi votokudza hama dzako dzose dzaunofamba nadzo. Tichikoshesa kwatinobva mudzi yedu, munoona kuti kutadza kupa mwana lineage kana bloodline yake zvakanaka kunomukanganisa sei nekufamba nake, kunomukanganisa sei nemidzimu yake? Izvozvo zvinomukanganise nekuti anenge asisina munhu anenge akamuchengeta, because munhu anofanira kunge aine mashawi edzinza kana kuti wari wedzinza vanochengetedza munhu. Tochitarisa vamwana musataure ndimi dzeshona dzamusingazivi kuti zvaireverwei. Panonzi gomba harina mwana, iyi inhaurwa yakanga yabuda pekuti munoziva here kuti kare kana folaki ukarorwa kwamafuta, kana usingakwanisi kuwa mafuta, kana vasina simba rekuti uite pamuviri, muzukuru kana kuti munin'ina aigona kupindira mumba mawa mafuta
apindira aitouya orara newe kuti uite mwana. Wamafuta wofungidzira kuti inini mimba iyi yaitika iyi hasi kunyatsomira zvakanaka, aiwa ndeyako gomba rina mwana tichazviona pamberi apa. Kwenge kuri kuvharidzira, asi hakuna chikomba chaiuya. Tochitarisa menge makanyarara kumachechi muri kudaidzira kuti gomba rina mwana imi wafundisi muchirara nevakadzi vevanhu. Ndiri kuenda nemi. Saka nhaurwa dzekuti gomba harina wanaka, asi kazhinji kana imi muchiziva kuti munhu akazikana kunzi apindira mukadzi wemunhu airipiswa, aigona kudzingwa mumusha. Idzinza rangu rinenge riri wirirano remudzinga vedu, saka hachisikomba kaicho. Ndinoda kuedza wanda painopinda ichigadzikisa nekugadzirisa. Imimi nekuda kwekuzodzidza makatora mwana kana asingaiti mwana, kana vana vasingaiti vana vari kushaya mbereko, panzvimbo yekuti vauchikwe kuti vaite vana, mava kuti aiwa unongopotawo neseri wotsvagawo munhu anokumitisa woita mwana uchichengetwa. Ndimi muri kuita dzidziso radzo nekuda kudzidza, nekuti kare zvimwe zvinhu zvaigadziridzwa zvaakuzokonzera kuti kamwana kaya kanozonetsa. Munozva pane imwe nyaya ndinoziva, baba ukinga waine vana vavo vatatu, waine vana vatatu, watone good job, vazoita mukadzi wechitu. Mukadzi wechitu abva atengerwa imba sematengero akaita mumwe, kuti mimba bata mimba haingabati. Ozoenda kwachiremba, oenda kwana sekuru, zvonzi aiwa iwe hauna dambudziko. Ane dambudziko pamwe murume wako, timatarisire tinoita. Wosvika wotariswa wonzi baba imi hamuiti mwana imi hamuzvani. Then at the end of the day zvakakonzera kuti baba wakafunga kuda kuzvura, waona mhuri yese hapana kana wavo, wakutotariswa unana mugabe. Saka tiri kuti vanhu kubuda pachena tisakonzere kuti titi kana mwana anogona kuchengetwa ndokuti ndichengetwe. Pari zvinhu zvendiri kutaura zvinhu hazvina kumira zvakanaka kudzimba. Pachivanhu chedu sekumafuta dziri here zvira pane zvinoitwa here zvekuti mwana ye anenge arerwa kusiriko zvichinatsiridzika pamudzimu mukurarama kwake, kana pane zvashichiresheka nekuti ari kurarama lineage isiri yake zvichigadzirika ipapo. Dzimwe mhiko dzaibatwa makare hadzichabatwi, nekuti kwedu isusu taitoziva gomo raipindwa nevayera moyo chete, rokuti ukasapinda imomo usiri muyera moyo waigona kurumwa nenyuchi. Zvaitaura kuti mwana uyu anongorumwa nenyuchi zvaikurumidza kugadziridzwa. Pane mamwe madziva aigona kutiyo achizikanwa kunzi apa kana asiri muyera moyo hapfuuri. Tochitarisa pari zvino munhu kana akadaro, pano kwatinoti kuhaka kana kudhonza mweya wedzinza rekwake kuti ugutaure paari. Munhu achitaura dzinza rake tinosumira kuburikidza namai vake, kana taziva kuti mai vake vanoera chii, kana mbuya vake vanoera chii, ndowe tinokumbira kuti zvizouye zvichirotesa, nekuti wakasadaro mumwe anoshaya mbereko chaiye, mumwe anoshaya basa. Wamwe wakadzidza zvokudzidza unonamata ukagoverenga ngano dzemasangano akasiyana-siyana, whether ya Muslim, Christianity or whatever, even kuchiwanhu kwacho ukenge zvisina kunyatsobatwa zvakanaka unogona kutedzera chiwanhu uchiti uri kuchitedzera pasina chinofamba kana mbereko pasina. 0719104004. When we think about identity, often we connect that with ancestry, we connect that with our cultural heritage. Do you think faith, what you believe in spiritually, especially if you're a Christian, does it transcend bloodline? In other words, kana uchinamata kunamata ikoko kunokwanisa here kugeza kwaunobva ugokwanisa kuva mumwe munhu. 0719104004. We're hoping to have Rev Madzime because he believes quite that as long as that it doesn't matter, those things do not have a spiritual effect. We wanted to have his side of the story. My messages abuya sisinya idzi. I think it's all up to God, because had a case whereby pastor akaita vana outside wedlock, of which iye wacho aisatozviziva udzinza rake. So tell me, vana vacho vaizodini nekuti baba vavo don't even know kwavo. I strongly believe it's about people, or precisely the alleged father asingazvigashiri nekuchengeta mwana zvakanaka for his part, anenge asina mhaka, pamwe anotokomborerwa.
many people havazive vasiri vedzinza ravo, vamwe vakatofa vana vacho with no identity, ovabereki kana nana sekuru nana mbuya. So at the end of the day, God knows and so things. Sometimes kune makuna futi whereby relatives close vanomitisa hama kusvika murufu, hakuna vanhu vanozvigadzisa panyaya idzi. Ndivhini ari kuteerera ari paAvondale. Zvikai hapana chakaipa apa pakuchengeta mwana wemumwe murume asingazvizivi, okay? Yes, in Africa chivanhu chiriko, but mdzimu yake yemwana iyeye inotogwisa namai vake, kwete ini, because zina handina zvandiri kuziva. Men, we describe it as our worst nightmare, right? But the issue now, it makes feel like a sucker and taken advantage of. This comes primarily from men being the primary provider in the household. Ray, good morning. In my thinking, I say it will not add up from both ATR and Christian background. As a Christian, there are blessings that you need to speak to your biological child due to the physical and spiritual relationship between the parent and the child. That won't be possible if the child is not a biological child. That's my belief. You can do all the physical support, but spiritual part and blessings hazvishiki. Dzimwe nguva sekuru vanotadza kupindura zvokuti zvinotadza kubatsira isu vatema. Wavabvunza kuti pane chinogadzika here, vakuti mazuva ano hapasina, vari kuti hakuchina chivanhu here. Let me start with you, Evangelist Mashayangombe, mumboresponda kune zvataugwa izvi. Vatendi vari kuti zvinongochengetwa naMwari, zvazvina kana basa rose. Mwari kuti Mwari unozvigadzisa. Munoidaira sei vaMashayangombe? Andikutaura nditi nakwemberi pazvabo takakosha pazvose. Ndinoziva kuti pachivanhu chedu tinogonengetisa makasi takakosha pazvinhu zvose rudo. Esi ndakakosha pazvinhu. Zvinozopedza zvinhu zvose. Zoro wakakosha pazvinhu zvose. Rimwe nhabwe mwana anenge asina mhosva. Even in most cases mwana hatorina mhosva panyaya dzakaita sedzidzi. Kudurira yake inogona kuburikidza arigara mumashava asi achera moyo. Semaverengerwa atobange macomments anga achitaurwa apa. Anotogona kutofa achida kuti mwana wakamoyo wakashava ukamhosiya ari wakamoyo. Zvinhu zvose zvinoitika tinozviona. Yeah. I think each case is unique and different from the other, depending on the fighting spirit and the strength and the tension and the destiny of the child. Tikatarisa mubhaibheri ndabva ndafunga apa achitaugwa apa vaya baba vakazenge vasingachaoni ndokutuma umwe mwana kuti ndakunouraya hwai here, mai vacho vakangwarisa exactly mwana akazenge agashira makomberero aifanwa akapuhwa mukoma nekungwarisa kwamai. Eno mwana iyeye anga asiri vababa ivava, makomborero kana kutukwa ikoku kwaiva nesimba here pamusaka pemwanawo nyangwe vaigashira kuti mwana wavo. So like a classical, very good example you've got about. Zvinoitika futi izvozvo. Firstborn anenge ari wepamurindi ekwamofu, firstborn anenge ari wekwanyati, vamwe vanoti vanenge kwamofu. Zvinogona itika kuti painheritance upfumi hwese unofanira kuenda kwana mofu unoenda kwana nyati. Now mwana anotamba naye nyaya iyoyi anogumbuka. Because ukaenda bhuku raLevhitiko nebhuku raNumbers, muri nemhuri inofanira kuwana inheritance yayo maringe neushe hwavo nemadzitateguru avo. No one is supposed to get more or less than other. Those who zvizoita kuti wapiwa upfumi usiri hwako uchakushungurudza, uchakunetsa. Kuti kunhu anga so azosvika pakutambura sei hausiwo ikoko nekuti homwe yavamhofu yatapudzwa yaenda paisina fanenge ichienda. Zvirimo zvinhu. Hanzi kufa kwababa wacho zvinhu zvese zvakava zvatsakatika. Ndataurira kune muteerere ngachiti handina kuti hazvigadziriki, ndati tinosuma kuburikidza nedzinza rekwako, tinokwanisa kuwana dzinza rako zvichidaro ndopambonozonzwa kuti kwenga wasvika. Uye munhu wetinoti vanhu vakaberekwa, vanhu vanowanzoseka vachiti musango, dzinza rinenge riri musango kazhinji hakushayi munhu anozosvigirwa ikoko, ndokunotobuda midzimu mikuru ichizotaura kuti isusu muri kutiti tiwaira soko isi tiwaira mwoyo, wototanga kuudzwa dzinza rawo kuti zvakamira sei. Dzinza harirasi mhuri yadzo, nyangwe zvazvo ukaramba kuti nini mwana uyu hasi wangu, akuudza kuti mwana ndewake, zvichida pane dzimu rino kana kuti mutsaru
anosvikogara ikoko mese munozokotama makotamira munhu asiripo achikuudzai nezveushe hwenyu. Saka hakuna mwana anorasika. Saka panyaya ndiri kufunga nyaya yaMozisi tataura iyoyo yana Isaac naRebecca mubhaibheri. Mozisi ndo mwakanga achichengetwa. Of course isusu patinoverenga nyaya yacho tinoona kuti aiziva kumba kwake, asi pepamwe anenge ari mwana wemubhasikiti asingazivi kwaakabva wotochengetwa kumba kwevamwe vanhu. I'm wondering, how exactly then does divine purpose work in a place where you are living mistaken identity or even your hidden ancestry? Hausi kuziva dzinza rako. Unozofamba here manje vamashaya mombe in your purpose if you are having a case of mistaken identity or hidden identity. You brought a very good example. Moses, he didn't know that he's an Israelite. He didn't know. He only learned at a later age, probably maybe around his 30s, up to 30, between 30 and 40 years. Which is Peter in Israel. One, he had compassion for them. Why do I still for this place? Number two, after the kuti iwewe hausi mwana muno pamusana pemusikana akange aripo paakatorwa achikuiswa mumvura, anga ari handmaid waprincess mwana waFarao. Akayamwa mazamu hama yake vekubereka Jochebed iri pachena, anambire mwaizia asi anambire mwana ambobvira wapfumura gurero rero. Musikana akufa ndiakati kuti hausi mwana muno iwewe ndokudza murodi yake ndokubhazi nobvunza ngaaita amai vake because he saw himself as the prince of Egypt. Anyway, now coming back to that, ndosaka akazora Peter, ndosaka akazotisa zvakamukurira kuti ndogara utepitepe hamba neveve vangu vachitambudzika tichizoona partly contributing towards it. Right. Okay, saka muri kuti chii mufundisi? Tiri kuti is there some sort of zvinozoshanda say this idea of a divine purpose, the spiritual power now, you living in that whilst your identity is hidden and you're not knowing? Nokuti vamwe havasi kutozivana nhasi, pane pazvakaresveka. Vanotsvaga. Since time immemorial, vapasitigari vakatozongofa zvinotozokororwa zvakatongodaro. I don't believe that wakura handifungi kuti izvozvo zvinopera zvakadaro. Tine dambudziko revanhu vari kunyatsozviziva kuti vane mudzimu, mumwe wacho unotobuda uchitaura, havachadi kuteedzera nhaurwa dzemidzimu inowanikwa ichiwapa nhoroondo yekwavanobva. Woti inini just hold on, it's not nati kutadza kutaura izwa kutadza kutaura hazvirevi kuti vanenge vasingakwanisi kutaura. Vanotarisa hana dzenyu kuti wakakubudirai pachena munhu yaanoenda kupi, vanonyarara kusvika panguva yanoona kuti zvaane kodzero yekuti tikuudzei. Pari zvino chaizvo ndikakwanisa kuona mudzimai wako nevana vako ndikaratidza kuti mwana uyu hasi wako, ndikakuudza ipapo unogona kubaya munhu nebanga, but ndinongokumbira kuti zvizobude pachena nerimwe zuva, nekuti ndinenge ndichida kuavhoidha rufu. Kana waona kuti pane demo, midzimu hakusi kureva kuti vanenge vasingaoni, hazvirevi kuti vanenge vasingademuridza. Time yedu chete ndo yapera. Mubvunzo wandoda kusiyirai mose kuti mungodaira muchingoti hongu kana kwete, nenyaya yatiri kutarisa mararamiro atiri kuita nhasi. Mashaya mombe mataura imi kuti zvinogona kuitika kuti munhu uri kurarama usiri kuziva dzinza rako chairo for one reason or another. So do you think faith, your tradition, your lineage, as well as where you are at now, coexist without conflict, without you knowing your bloodline? Uchinamata asi midzimu yako iriko. Can these things coexist as far as the conversation we're having today? From where you come from and who you are, if you can love Jesus Christ, you fight. All right. I have to cut you there.